Wese bo. Tive update kapapa takakumbira help. Ameno. Vanhu vari kuresponda here vakaitambira chemo chenyu here kana kuti zvakamira sei? Ingotizivisai tinzwa zvakamira sei. Program yacho yekurapwa zvakamira sei? Sechingoti update. Vamwe vakatambira asi hameno vanhuwo vanenge vachiuya vachitaura vanenge vachiuya vachiti kudini? vamwe vachanzi zvopikirako rakaiswa mugrupu here richinzi zvotsvaga murume here ikati mati mamusi kutsvaga murume ndinotsvaga murume alright. ndesa haasotsvaga murume nindotsvaga batsiro tindikwanise kurapa ndipore But patakaita video takambotaura nyaya yekutsvaga murume resi panapa. Kuti vanhuwo vanozongowanikawo zvavo kuti vanhu vanozongotsvagawo zvavo maybe vakaona vanenge vanakidzwa kuti vanakirwa vaona runako rwenyu vakuyonewozo vanhu vechirume zvino masvikiro anonetsa kakuziva ndiri murume saka munhu anogona kutanga achidai masvikiro anonetsa of which zvinhu zvakashata. Guys, muri yeZimbabwe nhau iri panapa kushiya kwatakaita nyaya yaMore Blessing. Regai ndinatsopajekesa. Haasi pakutsvaga murume kana kutsvaga boyfriend kana kutsvaga chikoma. Ndofunga makaona video rekutanga ari pakutsvaga help. Kuti handimona makumbo ake in fact haasati anatsopora. Saka anofanira kuenda kucheck up handiti? Unofanira kuenda kucheck up rini? 2 vana 2 wakawanda 2 July uswe nhasi ndani 29 30 oswera mangwana. Saka hanzi kucheck up vanenge varikuda kuti vanatseita sei? Vadoni vanoti paubuda neurwa urwa papapi vakonzera infection chii ndozvavada kuti vatarise. Alright, imeme makanzi muuye here kucheck up kana kuti makato requesta check up because situation? Aiwa vanonyora pavanokudhischarge date rekudzoka kucheck up. Kana pachinge paita emergency before unokwanisa kudzokera but kana pachinge pasina emergency unozongoenda date. Saka ini ndakaona kuti semunhubuda muchipatara handina kana mwedzi mumba yachona aramba achingoita zvaari kuita ndo vandakasika kudzokera ndakaona ndogona nobatwa futi vandagara muchipatara saka ndakati ndingomirira kuadmitwa. Kuadmitwa ndokunongwana vanhu vakawanda kuadmitwa. Saka ndinomirira date review ndodzokera musi 2 July unonzwa kuti nezvakamira sei. Alright. Pakuuya makauya sei? Ndikuona sei condition ndikuzoti makauya sei? Makauya nemota yepachipatara. Alright. Yaibhadharwa kuti yaitongouya ukunokwana ongondipa transport. Alright, that's good. Uya para, that's good. Saka pakudzokera right musi wa2 ndikuona kuti condition yenyu haitoite kana kuti musimuke muite sei. Pakudzokera apa tikuudze kuti zvakamira sei? Pakudzokera pane pachitoda mota. Mukutakura ibva panapa kuenda mukuenda muchidzoka same day here kana kurunzi maybe hamuna kuadmitwa kana kuti zvafamba sei? Musina kuadmitwa ndongonodzoka same day. Alright. Saka transport yacho yapo here, mota yacho yapo here, mari yacho yapo here, this is the time kana pasina. So muda kuti this is the time. Toda kungoti muzvitaurire mega hanzi chinokumirwa imombe yemadhaka inenge yaumbwa iye dzataibatira vana vadikidzidzi kuti saka iviri yemadhaka inozvikumira yega. Takuti vanhu vanozonzwisa kuti aiwa no chibanda media haisi ndiyo ruda mari ruda mari haitese it is possible vanhu chandoda kukumbira ndinokumbira mari kuti ndikwanise kuwana mota. Alright, mari kana mota whatever. Mari kana mota apana akasunungukawo kunditakura. Then kuchipatara kureview
Alright. Karanganda ndofunga it's about my audience. Karanganda is about 200 kilometers kuenda if I'm not mistaken. Karanda. Karanda ndofunga 200 kilometers kuenda 200 meters kudzoka. So unobatika papi? Alright, maybe contact number. Munhu angotanga nekuuya kana anoda kuzoconducta maybe vanoda kudonata or varada kuita zvarada kuita vanotanga nekuconducta first. Number yangu 078 144 681. Again, repeat. 0780 144 681. Right, zvimwe zvamuda kutaura futi ndezvekuti kudii? Ndizvo chete tingoshemera kuda kudzokera kuzviu. Alright, uri kubuda pamakumbo e71 Pakumbo 1 left of it. Alright. Hapana kana zvimwe zvingorwa chete but pain kurwadza ita sei? Kurwadza kutongorwadza. Right. Saka guys, kune vasinganzwi rurimi rweshona panapa tina Esther achangosamaraiza nyaya iyi nerurimi rwendevere kuti zvii zviri kuitika, machallenges avakasangana nawo kubva patakashiya nyaya yavo pekutanga nezvavari kurequesta. Esther yacheni. Sawubona nesihlobo zami. Siphenduke namhla ngendaba kasisi wethu uMoblessing. Last time I think wabuya esitshela indaba yakhe ukuthi wayenza njani accident. Then lapho besitshela ukuthi abantu ababuya ngapha ku-inbox yakhe, abantu ababuya bezomkhulumisa, most of them ngabobaba ababuya ukuzomkhombisa. Kodwa-ke ubesitshela futhi njalo ukuthi mhla ka-2 July, right? Mhla ka-2 July kumele ahambe for i-review. So kungabe kulo muntu ongakwanisa ukumnceda amthumele noma imali kumbe offer civil transport ngakwanisa ucommunicator la kunumber azilethileyo. Yeah. Maybe to add on, ndakambonzwa nyaya ye-wheelchair. Handizivi kuti izvezvi pane akambopromisa here kana kuti chii. Tichiona condition yamuri kufamba mega hazvikwanisi. Pane akapromisa akatiswa zvoita kuti ndikubatsirei because hanzi parudiwa hanzi electric inoita kuti fambe mujecha fambawo ndisina assistance. Alright. Saka chainetsa ndechoti vaida kuziva kuti neta mari nehandisivi kuti neta mari. Maingocheka kapapa painternet. Ya takambocheka tikaona yatangira pa 1.9 to 2000. Ndo zvinoda kutotaura inorenja kuma 2000 ikoko. Takatarisa pamita ndopatakaona price wayo. Alright. Asi murume mukadzi. Mukadzi. Alright, unamatira kuti zviitike sekutaura kwaita. Ndafara kuti munhu wechirukadzi anenge asina imwe hidden agenda. Saka munhu wechirume tisingazivi zvakamira sei. Guys, yakaona kuti kana munhu achinge aringwa nedambudziko unoda kutora mukana kana kudai. Handiti ndonzi manners ndamwana kwachibanda ndobasa rangu kutaura. Saka pari zvino izvi toti chisare zvakanaka.